Kulendi. Chabvondoka muri yeZimbabwe ndo patinoti chamakadya chiya chapfuka. Imafana imimi ana Themba maifunga kuti zinosvika kupi? Iwe unenge uchimbotembeiko? Itype ipi yoyo yekuda kukata vanhu vakakula munenge muchiita? Iko zvinezvi pane nyaya iri kubuda ma-allegations chinchasara kungonzwa kunzi Themba Mliswa azongosvikirwa akadzipwa. Ndo zvinhu zvatongosara. Kana kungoti ameno zvichangoita kana kuti zvichangonzwa kuti angonyangarikawo. Right, pana paita ma-allegations akawandisa ari kubuda against Themba Mliswa. Pane iri kutanga iri kubuda iri. Pari kunzi Themba, do you know Simbarashe Munetsi? Under what circumstances did he die? Simbarashe Munetsi hanzi unomuziva here? Inyaya iri kubuda. Themba ane nyaya dzakawanda dzaari kunyanya kuningirina dzaari kupomedzerwa panapa zvekuti panogodiwa kuti mutamba aende kunotamba nemukomana. Ndo zvinongodiwa chete. Hapana kana imwe yakanyanya kwete zvekuti tovamboswera vachimbobatirana kuti nyaya tikunzi hanzi azodaiso kuma-mining kwake kwanenge aitoita zvemining wati pari kumbodiwa first thing first iyi nyaya yekuti allegation iyi imbogadziriswa. Themba amboiansa iye. Ndo first allegation iri serious iri kuitwa against Themba Mliswa. But haisi kuperera ipapo panapa because inini ndiri kuona pari kutaura kuti zvoni right. Akupindurwa kapanonzi did you know Simbarashe Munetsi? Right, ndo pari kunzi naSusan Mutami ari kutaura kuti zvoni he was killed by Themba Mliswa at a police station after having been accused of misappropriating funds that his own relatives had stolen. May the docket be processed, please. Docket hanzi ngaritogadzirwa ipapo because Themba ndiye ari kunzi akadzima munhu iyeye. Komana hakuna ari pamusoro pemutemo komana. No one is above the law. Zvekuti ana Themba vanombobuda paya vachitaura kuti zvoni vanenge vachichiva ana mai Mnangagwa hatisisine basa nazvo izvozvo. Because zuro ndizuro pane mamwe machats akabuda panapa achinzi zvoni Themba atotaura kuti zvoni ari kuti amai ava muchivaona kudai so vane nzara pavari papa achitaura mai Mnangagwa manje. Ataura kuti mai venyika vane nzara. Anodherera. Imaona ZANU-PF mungatosiya mukadzi wemukuru wenyu achidhererwa kudai so. Munenge makapusawo imi. You have to do something. Even imana mutamba mukasiya mukadzi wabosi wenyu achiudzwa kunzi ane nzara. It's like what? Ndokudherera kwacho keko. Inini pesa pa thought kuti vanhu veZANU-PF ine hasha but kwete kuti vachisvika pakusiya munhu pakutaurika nyaya dzakadai so idzi. Because machatsi akabuda kwaNeva maswera seu achitaura kuti mukomana aitotora kuti vane mafuta ari kutoda ari kutonakirwa anga anakidzwa meno nekuglowa ikoko nekuita sei. Akati dini ndikangobata chete vanosara vachikumbira samo. Ndo ubhuru wacho, ubhuru hwemashanga wacho wokuti ubhuru wokuti unogona kuti panozopera wiki rineri unenge wagurwa. Ende pane imwe nyaya futi iri kutaurwa panapa nomwe munhu ari kuti Themba une nyaya dzakawanda dzatoziva. Wakauraya munhu pafamu pako rekuspring kukaroi aiva truck driver aramba kukupa fuel. Dzese nyaya idzo todziziva but ukada kufarisa tichavhunura kusvika pekudzisa. Wakatora over 500 mombe kufamu reTrokiadza along Kariba Road. Zvese tinazvo tozviziva. Ngazvingonanga kupolisi. I think maZimbabweans ndo pamwe pamune problem maZimbabweans imene. Because pane type inenge yekupengereka. Ende imwe nyaya futi inoda kugara yaongororwa ZRP police. Vane system yekuti vakanzwa nyaya dziri kutaurika on social media pakadaidai vanongonyora zipost kuti tanzwa nyaya yakati kutaurwa on social media, we are now investigating that issue. Atisatanzwa kuti Themba investigatewa so far pama charges ese zvese zviri kubuda izvi zviri kudzimwa kwevanhu kunyangariswa kwevanhu panyika kuti hapana kana chati chataurika. But for the why iye ndiye number 1 kubuda kuti VP vakazodai vakazoti ake man gnaku. Because pane zvimwe zvokuti alright iye ake ndiye anototaura hanzi ndogara ndakaudza vanhu kuti usadi kutamba uchitemana nawo nematombo iwe uchizoti unogara imba yemaglass. Saka iye ndiye anogara imba yechi? Iye atogara imba yemawater glass manje. Because vamwe atogara maziglass pamwe akasimba asingatsemuke nedombo. Iye anotogara kamba kemawater glass. Aiwa macharges ese ari kutaurwa yakani. Something must be done because hapana pekuti tingaswera tichitoti nyaya idzodzo dzombonyararwa. Dzikatonyararwa
mistake number 1 kutongonzi nyaya idzodzo dzanyararwa chete itori era ende panotozotanga kutoitika zvinhu zvakawanda vanhu vanotozotanga kutofunga kuti pamwe munyika macho hamuna kana mutemo uchishanda this guy anofanira kudhiliwa naye. Ndo nyaya yetiri kufanira kuti tionesane izvi. So dzimwe dzese tingatombotaura tikatopedza tikazodidi kana mutemo uchinzi uriko uri kushanda ngambodhiliwa naye. Bozo kunzi akapuwa mari zvezvezvo kunzi like you know that inini chinji ndinozondisekesa panyaya idzi ndakaona it's counter attack panoshandiswa brain. Varutozoti vanzi vapa Themba Mliswa mari painzi vamupa 300,000 pepe papa kubudiswa makuhwa acho nyaya dzakubuda pari kunzi vamupa mari yese iyoyo handiti pakatanga urwa counter attack na Christopher Mtsvango achiti ye zvine zvibuda zvitaurwa na Themba Mliswa isu hatinei nazvo iwe Themba Mliswa abuda achitaura kuti chii akangorega natomhanyira ipapo kureva kuti iscript yakatorongwa kudhara kuti pese panozotaura nyaya vatoti takabvira kudhara tichizvitaura kuti zvinotaura naThemba Mliswa ndezvekupenga hatinei navo havasi vemupati medu. Nyaya idzi hadzina chekuita nevanhu vemupati because even iye Themba Mliswa wacho ari kunzi akapromiswa kuti ndiye achange ari minister of sports. Ndizvo zvakapromiswa patodonzi patotobviswa sanyatwa patoiswa icho chinonzi ndiye anenge anzi minister of Green. Iscript yakarohwa yakatorongwa ikatopera kudhara saka vanenge vakapromiswa mapositions mari dzichibuda saka vanobva vatoona kuti aiwa script izvi zvatariroanga takadai so the next thing izvo vachabuda vachitaura akazonzi apoendwa saminister ipapo vachatanga kutaura kuti zvoni right ipapapo haisi pressure yekuti andigirigina but nyaya yanga iripo hama dzadiwa ndeyekuti vanangagwa vanoshanda nemunhu wese vatinongoona kuti anenge green iri papapa because uyu anga ari chakati fitness trainer saka zvakakosha izvo zvekuti munge muchinase muchizoziva kuti vanoda kushanda nemunhu wese anenge ane capacity it's like zvinopedzera zvisina direction because vanenge vauda kuwana pekuhwanda napo saka munhu ngambodhiliwa naye first. Munhu ngadhiliwe naye tikuzviziva zvese zvinenge zvichiningira zvezve hatirowe counter attack ichidzungairwa hatisi maimi hatina kupusa chero vanhu vakanzi vakapusa ngakupusira ikoko chete pusira ikoko isusu zvavanozotaura zvezve waziva sei kuti Themba nezvaangaida kutaura because nyaya yakabva yabudiswa kana mudharageza achitaura kuti right mukomana aitoenda unopuhwa mari mudharageza asi munhu wekuti anongouya but akauya emergency achitaura kuti mukomana atoenda unopuhwa mari yekuti ataura izvozvo. And the next thing takutoona kubudisa kavideo ichange series after series tichange series 1 series 2 achitotaura toda kuona kuti munhu kana akachena anofanira kuresigna pabasa rake uchifirei. Alright, let's assume ngatiti VP Chwenga abatwa akasviba or something akanzi aresigna Themba Mliswa wacho unowana ichipa zviri because inini chandinotoona chine musoro munhu anotonzi aresigna anenge ari matumo yese izvi so munhu anenge achitonga ari pamusoro why wauda kutotanga uri kushanda kuda uri kubvuma kushandiswa unoataka anenge ari vice aita sei vice haana kana chinhu chokuti angatonzi adai so ndiye azotivakira kana chakati munyika haana chanopasisa masignatures anopasiswa kumusoro obvotaiwo iye kana taona asina kuchena ndiye anofanira kuzobva ipapo kuti munyatsonosimbisa zve2030 because ndakagara ndamuona kudhara Themba anga kuti akayohakira kudhara nyaya ye2030 inofanira kuti yakuratidza kuti iri unstoppable ende vanhu vakanyumwa inozoti inini ndakazvitaura ndikati because zvakambotirwadza tikati iwe kuparliament Themba Mliswa atobviswa uyu boy reva nekunotoni maita sei azonyatsonoongorora nyaya yekuti dude kati no pakagonekwa ipapa kunotoni pakagonekwa uya akatonzi akanoiswa mwana watsvangira uya atori bopa atori papa akagadzira zvibo zvekuti dai boss dai vanhu vanzwa izvezvi type vanhu vaya ndokuti anobuda chiti chaona chinhu chachiti muparliament I was like ini ndakazonyatsovhurika brain mwana watsvangira kutaura kuti aiwa kaoneka nyaya yekuti tigadzirise zvinhu zvinofamba hazvingogadziswa nekuti chinhu chaona chii chadeso handei tinotarisa kuori kubva kwacho toona kuti uri kuita chii munotoni macho iwo ngatitarise kana pamutemo toona kuti wareti you are a lawmaker toona kuti chii chauri kupushawo kwete kuti ngomhanyira ngoti chaona chinhu zvekungwarisa zvokuita mazinharo safisoro ese zvokuda kuvhiringidza vanhu zvokuda kungotora attention zvezve hazvisiri izvo zvinoshanda paMP vanga vari right man ndakatozozviona later uyu Themba anda kudhiliwa naye zvakanaka saka kana mimi vanhu vari kunhigiriki muchiziva zvamuri kuita something must be done. Munhu aya anonyora matweets anyora kuti polisi yazodaidede ari social media police ngaangore kana anyora zinhu iroro
basa vomboinvestigata mukomana. Nyaya dzawandisa idzi hatikwanise kunge tiri nyika yekuti unotonzi munhu wese ari kuita kuti iwo wakazodai kuna nhingi wakazodai kuna nhingi. Ingotapa makangobuda vanhu vakati hanzi Mudarageza akazodidididi munhu uya uyu nigirikini Ziyambi Minister of Justice watu babuda achauti anofanira kutoongororwa nyaya yacho. Takatoona polisi yatoswera tonyora kuti munhu ngamanya anoita se ngatiri kuinvestigate nyaya yacho iyoyo. Handiti saka why uyu asiri kuinvestigate kwa nyaya dzake ngatsi investigate kwa, because no one is above the law. Ndo nyaya yatiri kutaura. Kuna vanhu vazhinji vapararira mumajeri vachiningirira nevamwe vasina kana kudzipara mhosva dzacho varimo vakagara mumajeri. Yeti munhu ari ngofamba scot free ari ngotenderera arimo mumastreets ari kuita zvese zvese. No man, something must be done. Hatikwanise kusekerera zvinhu zvakadaro. Guys, let's like this video, let's ameno time share wherever kwese kwamuri ndati something must be done. Justice for vese vari kunze vakaurayiwa nemunhu iyeyo, varunze vakaurayiwa naThemba. Pari kudiwa justice. Hatichasekerera